Mukadzi wemunhu ari kudai kuronga kuenda kunokwirwa nechikomba. Zvakaoma mufunge tinokurudzirai kuteerera audio ine maearphones kana kuti munge mukagara pasina vanyarikane nekuti zvanga zvichitaurwa nemukadzi uyu zvinodai kunyadzesa. Zvisinei hazvo to welcome back to our YouTube channel. Please kana uri munye wanogara wabaya button subscribe uye zvinokumbira mese kuti mubaya like button izvo zvinobatsira kuti video yedu rifambe risvike kure. Naika tisati kunzwisai mukadzi uyu achidai kutaura achironga nechikomba kuenda kunokwirwa. Regai titange takudzai nyaya iri pano yemukomana anoda kudai kubatsirwa. Anzi makasimba here? Tete, I'm a 29 years old man and ndinodawo kubvunza kuti ndikaita sei ndikaita weti ndosara ndichirwadziwa patsinga inobuda neweti ndikati gare gare ndoona muromo pamuromo panenge pakubuda tuhurume tushoma kunge horwa asi ndohwakunge ndinoronda mukati. Please batsiraiwo munhu uyo. Tiudzei zvamuri kufunga mucomment section. Achange achiverenga macomments amuudzeiwo guys kuti chingave chii. Anotika anoita weti anonzwa kurwadziwa uyezve anoona panhengo pake pachiita kunge pari kubuda tuhurwa tunenge masperms. Tiudzeiwo kuti zvinorevei. Da kuti munzi mukadzi ari pano uyo achidai kuronga kuinda kunokwirwa nechikomba mukadzi wemunhu zvinonyadzisa zvakaoma mufunge. Make sure kuti uri kuteerera earphones kana kuti pauri hapana vana uyezve hapana vanyarikani. Tere munze mudzidzo zvamurifunga mucomment section. Vanhu vari kuhura kunze uku. Tsamba wangu hapana kutamba chete kutongoita kana tiri kutoita techita tongoita takaita last time yekuti unotongoyontora pagraft tobataina upaden ndonoita sei ndonobvisa hembe ndopfeka kanice dress kekungosvika nekungodai seoneka nekamakoni nepakati hajistring kekuti ndombofanira kumbopfeka futi omopaside ndomboita mastaira ese mufongora paipai takasirira dog style ka hana tomboita dog style tombokwera nedogi noisa seikoiwo mastaira ese ofanira kutomanzwira panapa tomowaina waina baba mbokwera kwera kuti padenga ipapo mbofuratira nombonyatsokuita bhuku nai Mr. Sego, so the plan of a pizza basa, but no to Monida Babasa. Won't tell her to wait on Jimbo. They do. Oh no, catch from Sino. Only Babaya to use the yes, what I want. Why you want to see that you're not tired? I want to see that you're not tired. I want to see that you're not hungry. I saw when you were eating, you were fit. But my mother was so abusive. So we didn't start to move on. We were because Papa only paid for one question. We crashed, but yet, so we were like best friends. And we were best friends in love. Why is this? Could we like it's which I knew at this time. I think it's what she's saying. You understand? Then I end up not doing everywhere. My valve is sorry, and I put it tuned. I can't change this. Thank you for that, my love.